Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuma magadi. Aiwa tinosimba sekuroba mine magadi. Ndi ready kulise kumba. Aiwa kumba kuna kumira zvakanaka. Akunamira zvakanaka. Kure wacho kwadi chaicho. Chanditika. Mabva mupi basarasi. Inini ndogara kunonzi kuSidco. Alo Mushamba Road. Asi wabere kwangu ini vanogara wapatama ndo pandakakurira. Saka inoko kubasa. Basa. Muri yakakura sei? Yekwa baba be. Isusu muri yedu takaberekwa tiri 4. Mukomana mumwe chete anorewa ini. Newasikana watatu. Ini ndinokutanga asi mumwe musikana wekupedzisa gotwere mumba medu rakashaya. Sekutara kwamaita kuti akumbano akunoda sei? Akuna kumira zvakanaka. Ndimidanga kuti ndimato baba. Icho kwani. Matambudziko amuri kusangana nawo imimi kuma semuri. Akatanga rizvi. Ende chamakatanga kuona kuti muri medu apera kumira zvakanaka. Ndizvipi zviratidzo zvakanga zvichiitika? Zvakawanda sekuru. Funga apa tuketa kutsanangura zvinhu zvaitika mumuri zvinobata nemoyo. Zvinoita kuti upenyu husaendere mberi. Inini chekutanga inhau yerufu. Mumuri yekwedu isusu. Wekuseni yokwanaka Mujoma Makina. Rufu ruri kunyanya. Kuri kufiwa. Zvekuti iko zvino ndinoti ndikada kuerenga wangu wakashaya hanzvadzi yangu yekupedzisira. Yakashaya iri kwa baba wangu inini. Kuzoti turi newamwe anasisi wangu vanosvika funga 4 wakashaya zvekare. Pashaya hanzvadzi yangu yekupedzisira nzitambwe. Pakatanga kuitika minana yakangosiyana siyana. But isusu hatina kwasa kuda kutsvaga nefungo dzedu dzachiriwo dzechidiki. But ndiri mukukura inini sekuru ndinoshanda. Handirarame nekuba zvekushanda chaizvo zvandinoziva ndikandarara sokuti inini ndandoshanda zvegore rese. Asi ndichisvika panguva ndino ndakutosvika 40 handina kana panonzi pekugara panoti pangu. Ndotedzera nemafarms kudai. Saka ndinenge chibvunzo mumwoyo mangu kuti chii chimbonyanyoitika. Ndandoshanda wani mari ndinobata wani. Asi haiwane chi chainotenga. Saka tinombotifambei. Unongotsanangurwawo zvekumasoro setsanangudzo dzangu kutaurwawo. Ndongofunga kuti pamwe kuriwawo chi pamwe zvinhu zvapotsawo nepamwe. Ndombotsvagawo kana muprofita wepiro. Ndonzwa futi same futi zvinhu zvichitaurika chi nemuprofita mutoreka kutanga uya. Ndodzokawo panzvimbo totanga kufambisawo zvemunamato zvinoitwa kumadzichechi. But nekufamba kwenguva futi unozoshamisika ubva kuti mwana wangu ati arwara. Toenda kumasoro pobatwa same issue futi yemunhu anosanganisira mumhuri medu. Right. Achibva nopora kuna hanzvadzi yangu inoitwa Jane. Yarwara musoro. Oenda kuchipatara. Achidzoka hapaite mazuva baba warwarawo makumbo azvimba. Baba wachipora Jane arwara makumbo. Izvi zvinoona kuitika kana zvewiki urwere ihwohwo. Asi ini zvaingondinetsa sekuru. Dzamara tangozofamba. Tiri mukufamba ini handaiudzwa nezita dhere kuti kunzi munhu ari kukonzesa izvi. Maproblem dzimba menyawa ndiani? Ndinenge. Asi ini chakazondishamisawo ndakazvigarira kumba. Mukadzi wangu ini ndine mukadzi newana watatu. Mukadzi wangu mwana wangu wepiri mukomana achibva mukuzvarwa pane zviminane imwe yakamboti itikei zvekuti mwana akasvika pakuita mamota ari mudiki akasvinwa zvikapera tichifambirawo nemunamato. Kuziya wangu gotwe last born yanga ndina izvozvo mwana anonzi Praise. Kuti azonzi azvarwa musi wake kuti abude mudumbu pakanetsa zvekuda kutofiwa. Tikafambira nyaya ndipo patakatanga kubata kusanganisira iwo sisi wangu. Asi kuti ndende ndinowaudza ndetya kuti wana kubatikana semunhu ndiona kuti ane pfungwa futi dzinomuremera. Ndikana kutotya kutoparadza futi chi upenyu hwake nokuti kumuudza nyaya iyi nekachikore ngwari chikaari kuziva iye zvasi kuda kuti zvizikanwe. Anozogona rese kuzochikonzesa something. Saka ndangozviaidwa zvangu. Asi iye akasvika kufunga akasvika pakuzozviona kuti bhudha wangu wanenge wakuziva chi zviripo. Mainobata kuti chi kana hanzvadzi. Zvaingonzi pane ndikuona pane dare riripo handika kuwana wako. Ndaona mwana aiswa pajana. Mwana wako aiswa pajana asi haasi ega. Zvinotanga kuna sisi kureva hanzvadzi yangu iyi. Ndio umwe futi ainzi ari pajana but pandotangwa mwana upi mucheche. Kuzoya chi sisi wangu wahombawo. Ndio munyaya hombo angu yandirinyanya kutsanangura ndakanyatsobatisisa.
pari chakazonetsa kuti mwana wakachibva kunozvarwa tabva muhondo idzodzo takati pakati pata tiri kupari uku takafonwa namadzibaba anani wachitibatsirawo zvichidi kusvika mwana aita sei azvarwa nhumbi yanga atone 10 months asi musi wakazvara mwana sisongo waitowepo wangogara so zvakanetsa kuti siso chaunatsoenga kuno kuchii usasina kana chikutsanangura munhu awewo kunobatsirana munhu anombomirawo kana pakunzi pakudiwa $5 ombobviswa kana 50 cents kana kuti pakunzi pakudiwa mvura kunombomhanyawo patebhuru maine mvura papasina kungogara chete so isu tipo tu tichimhanya saka takazonetsa kuti wakangozoya mumwe musi kuri kumba kwangu nemhuri yavo uri musi webasa watorovha wasvika wagara chii zvinhu zvanetsa indawa ndopakazonetsa hanzvadzi ngandikudze chokwadi inini hanzvadzi ndiri kurota ndichimutswa zvekuti inini ndakuroya saka chikumbiro changu hanzvadzi ndikuti chekutanga mundiregererewo ndikati aiwa inini handina hangu problem nazvo andika semunhu ndandagara ndiita sei ndichizviziva ndati handina hangu problem nazvo ngatichitsvagai solution inoita zvinhu zviite sezvipere chiini chii chiri kumbonyatsoitika fanatsanangura kuti inini ndinomutswa ndikati anokumutsa ndiani wakamutaura nezita munhu wacho asi ariwo muraini mupi imomo kusanganisira nemwana wetete wangu inini akamutaura futi panguva chipi iyoyo vichinzi anouya achinditambidza nyoka mupambati nyoka iyi yakura iri kutotyisa ne2 zvidhoma chikono nechikadzi kureva kuti zvinhu izvi hanzvadzi yangu itonombo kuti anotozviona saka ndibvona kuti ai zvakadai so zvakunezi ngatimbofambai kumaprofita tikafamba kumaprofita tikafambira nyaya dzedu but maprofita mazhinji handiri kunyeperai zvinepa zvangogumira so chikwadi chiripo wachitsanangura nemo but kuti tichisvika panguva yezvinhu izvi kuti zvinhu zviparadzwa hapana chaifamba saka sekuru ini ndakangozotiwo kuno mwangu aiora tichaita sei tichaona kutamba ndikatsvaga namba dzasekuru Robert ndikadziwana ndikati takumbofuna several times wodzembotirambe apo napo zvisingova ndo zvaingonetesa mushure mongo ndandambomudza ndikati mupa namba dzasekuru ndati chifuna chisekuru Robert since takanzoti kuna ana sekuru tasu tinofollow edu mavideo aya tati tinoona wakati sekuru tasu tadi kuti mboende ikoko tifa tatsvaga chi zvinodiwa ikoko takaona kuti kunodiwa mari tikati isusu mari dzatinotambira kwatogarawo kuna chinofamba tikati aura tichaita sei tichaona plan toita sei kana tatsvaka zvakwama takaiona tozongoenda kuti tinobhadhara mari dzikudiwa hanzvadzi yenyu paireura achikonfesa achiti ndinozopiwa nyoka kana kuti ndinomutswa aiti kana ndamutswa nevanhu vaidita sei uyu aitotaura kuti totofamba toenda kana like kumakuwa wanotofamba achiti dzimwe dzenguva ini ndakarara mumba handika kana munhu akafa ende watone imwe ishu yakati munotsanangura achiti kazhinji wanhu wainzwa kana wakafa munharaunda paipai handika sisi wangu kana kutofamba chai kwaitowanetsa waitoti wanhu wanoona kuti kana murodhi chai unotosangana chezikuti kana kuti kunogara sisi wangu wadiki nesisi wangu waumbewa handika pane kadistance funga zvekilomita 6 dzikatongokwana kutofamba kwaitowanetsa wari wega ipapo handinyatsozvitsanangura ipapo ndinganyepa hangu pakunyatsotsanangura nyaya dzacho zvino zvidwa zvakutodawo iyo asi mamatsananguro maonini andazviita inini waikundikana pakufamba especially kana zuva ranyura saka chimwe chandakazoona hangu chinoita kuti ndizobate chikwadi kuti shuwa siswangu wanoroya ende shuwa kuroya da kupupura chikwadi siswangu shuwa kuroya vanotoroya kumuka vanotomuka nekuti nini wakandiudza chokwadi kuti nini hanzvadzi ndozviripo ndikati zvakanaka hanzvadzi handionobudira pachena handikurasini uri mwana wamai wangu katitsvakai solution inoita zviite sei zvipere asi sisi wangu iri pakukonfesa kwandikwainyatso kukonfesa zvine chokwadi zvisina kuchisidzirana saka ivo vangati vachitaura nyaya yacho tingati pane zvakanga zvaakuvanetsa here muupenyu hwavo zvakataura zoti regai ndiende kune hanzvadzi yangu ndinotaura nyaya ndibatsirikana ichokwadi sekuru chii changa chaitika ndifunga awa sisi wangu awa ndifunga pakufafa kwaita vanhu munharaunda maonero angu inini sina kuzobuda nemukana wamaoni since iwe waitaura neuchenjeri ndinoona sungwe waisa ruoko pakufa kwaitoita wamwe vanhu wacho ndifunga pane zvaitika kana kuti maybe simunhu anoti anomutswa pamwe aingozokwanisa kwana ariko kupi ikoko nekuti chapundimo nditaure mashoko aya ndichifamba isusu zviri kunzi mwana wangu nehanzvadzi yangu ita penonzi Jane wapa jana saka tanyatso pashona zvinorevei kuti wakambondoko wamwe saka wamwe wakuda kuchiwo kwedu ndo ikamwa chibore kandakaona tichimbotaura dzimwe nyaya motaura nenyaya yenyoka yane 40 years musingataure mazita asi kuchitaura kwayakabva nenhoroondo yenyoka yakamira sei
Nyoka iyi maziro angu inini kana chiri chokwadi chikuti nyoka iyi yakabva ndio amene tsanangura ni mazita ere aya mzatana bazazi nungu taura zita rini pani kunotisa zvinongoendera nekuti ndokubva zvinasi musakataura kuti kwa Robert ndokubva nyoka kana nyoka yakasiwa na Robert kana zvakaita sei nyoka yakabva funga kukudzinza kwedu kuno wakatibereka inini ndichizvarwa inini ndakangokura nhoroondo yenyoka irimo mumhuri medu ichinzi nyoka iyi iriwo kuhama dzedu dzikwana baba uko ichinzi ndiyatete tiri mukura siso ana tete vagara kwavo tigara kwedu titobva svika pakushaya asi chakazondinetsa nyaya yenyoka iyoyo chirevhe pataitofamba pacho papo ndakanga natokanganwa ngoma sekuru nyaya yenyoka yaitotaruka nezvayo asi isu hataingotarisirwa kuti chingave chikwadi nekuti nhau dzima spiritual asi ini ndakazove nebhilifi yazvo tiri kuti uye mwana wamai wangu ndiye umwe akatodza kuti ndizove neumbo kuziva kuti mushowa kune nyoka yekutaruka nezvayo but ndakuzokamboita makore manje kuti nyaya yenyoka ndakamboinzwa kumashure ndichimudiki kune zvinyeyo chiri kutaruka futa nhasi saka kuti nyoka iyi ndikamboita nemakore sekuru kana zve 45 years inosvika nyoka iyoyo pari panhoroondo chaipo kana kunzi mwari atitungamirira nyoka iyo kana kanzi yabatwa muchazove nechapupu chaipo chaipo nyoka ichinzi ndeyatete maishandisa basa rei ipapo ini ndinganyepe pamashandiro ayo nyoka ina hangu ndinganyepe papo asi ine zvaitokonzeresa mukurarama kwedu ndifunga ndoyaikonzeresa kuti wamwe pamwe nana sisi wangu chaikana kurorwa chakasati warorwa inini chaiye kubasa ndakaenda kuchikoro zvekudzidzo pazera rangu but kana makaona basa randoshanda soka munotondirwadzirwawo asi ndiri munhu anotoone simba ranondishandira ndifunga pamwe nyoka ndo imwe inotipa minyama mumabasa maonero angu nokuti ndikakudzeka mukanyaya kakarisili kana kungosekesa so last week but one pabasa pandoshandeni pane chigayo ndakanotora katsapo soka 5 kgs kewiti kumba ndatombogaiso mhuri yangu irarame but munoziva sekuru Robi ndakatosungwa ndinzi ndaba witi mukambani yabva kumba mukadzi atondisungira kuti ise pabhaiki baba munogaisa mhuri idye but ndakatosungwa ndinzi ndaba nanhasi zvichiri kubasa asi zvinhu zvabva kumba kwangu anyway da kuti muone vision yekuti zvese izvi handiblame awa ndinotoblame wekwangu nyoka ipi iyoyo ndo imwe yandiroisa futi paususpect wemaproblems anokonzesa kumabasa ndingori munyama sekuru pane chandisangita sundingonongedzero uyu chaikurorwa arorwe kubva chikurire baba satambuche kana chinonzi rora pamasanaisi wangu esa $9 ndakamundadya saka ndifunga nyoka iyo ndo imwe yandironyanya kususpecta pokutanga nokuti baba wangu chachawawa wanongoita ngechidzungairwaso pawagarira ndipapo kuende kutozoti wachangamuka kudai wakutoenda kumasowe but wakutoenda masowe watochembera saka ndinoona kunge nyoka iyo ndo imwe inokwanisa futi zvipi izvozvozvo tete wakashaya saka yakasirwa apa simaonera angu inini mafambira tinoita kusanganisira matsanangurwa zvatoita nasisi wangu zvakaita nasisi wangu ndiri kumba inonzi yakasirwa mwana musikana vari kuti anovamutsa anomutsa ende vanotogara padhuze nepadhuze nemunhu iyeye ndamuzotira nyaya yekutsvaira kuti taitsvaira nhau nyaya yatangira pakuti isusu pataenda kwasekuru tasvika kuti patangotambira kuti tikaita zvataita tazonzi tiende kuglass saka tasvika paglasi sekuru tamboita zvataita zvichingoramba kubuda paglasi tikati pamwewo zvikwedu zvatese zvarambawo saka ndichibva tangonzi nomwe muzukuru anga aripo nasekuru wangu ati papo aimboshingirira vazukuru zvinoita tashuwa tashinga nekuita zvatanzi tiite dzamara takuchiona vanhu vatatu pavanhu vatatu vabudawa handisatangwa hangu nemazita ndizi sisi wanga varipo koziya next door wawo anga aripo koziya uyo musikana watatani zvake kunze kusirwa nyoka uyo tamuona futi aripo paglasi rasekuru tazvo tawaona vane vari vatatu nezvidhoma zviviri chikono nechikadzi nechimwe chaita kunge bere kutange inzi kiti ndozvinhu zvataona kwasekuru tazo asi chazondinetsa manje ndichinobvunza
sisi wangu nesisi zvini tanyatsoziona zvakanaka here. Sisi wangu ndotsanangura murume kuti hanzvadzi hapana zvekutamba. Andika ndati ko iwe waonawo chii? Apa handitsanangurira zvese zvatakuita zvandika taona zvakati nezvakati nezvakati nezvakati, asi iwo manje wazvijamba. Wanditi next door wao wamutaura nezita uyu wekwangu manje hauna kutaura nezita, wamuti ukangondifumura chete tiri kupedzerana. Asi apa ataura angozitaura pandabvunza azondiudzawo nedirection yo manje kuti kwakati zvinhu zvamechono zvandaita sei nezvandaona ndazoti okay ndikwataura kwekuye handati kusere kumango kune mugwavha zviri ndandangozoti ndo kwacho. Saka nepaberekesa mwana muchechi paberekesa mwana muchechi, mwana uyu ndewangu inini. Mwana muchechi afugidzwa nejira reblack avaiswa nemuchari pamusoro asi azovharwa nechisero. Ndozvinhu zvataona kuGlasgow. Mati baba vakatanga kuenda kukereke vakuru. Upenyu hwabo vamwe wakamira sei muchikure? Wanga usina kutambanudzika. Upenyu hwababa wanga usina kutambanudzika. Ngoti tichitsanangura sengoti tiri murume zvangu. Kuti ari mumwe munhu ane hananiti like wakadzi wanototanga tochema nekutsanangura nhoroondo dzacho. Zvakaoma sekuru. Patakabva nekuti isusu mai vedu vakashaya. 2001 tichiri vadiki takangorerana takadai so. Baba kubva mai washaya hawana kana mumwe mukadzi wakazomborora. Kana mukadzi wekutozonzwa kuti kanti wafambidzana naye. Takangotosinzawo semunhu akurawo pamwe akuda kuti sei kuzvigarira, but kana kubasa cheka hawana kutozoenda kubasa. Wakangogara pamba. Wandochingitoona sisi wangu tichimbobatsiranawo tichidii. Saka kuti palife yababa wangu pakura kwawo hawana zvizhinji zvawaita, kana kuchechi changa wasingaende, doro wanga wasinganwe, munhu aingochigarira pamba nongoita zvegadheni. Until now ndo mabasa awanongoita wakangogara pamba ipapo. Saka zvinga wane 2 years kana sikanganganisi watanga kutoendawo kuchechi. Baba hanzvadzi ichikonfesa kwamuri ichitaura payakauya payachiti ndinopiwa nyoka nezvidhoma. Hanzi nyoka tinozoishandisa chii kana kuti zvidhoma tinozoishandisa chii? Ipapo hawana kukwanisa kutsanangura pamabasa ipapo hana kubvunzisa. Ipapo hana kubvunzisa shamuri right. Asi chandengoziva kuti zvinhu izvi nemuono wangu nematauriro akaita hanzvadzi yangu zvangomicha zvakadaro. Asi pamabasa manje apo hapana. Asi pane panandasirira mukadzi anogara nasisi wangu mufamu maanogara azouya akatsvaira patsoka yasisi wangu ini wabva kunotsara kuseni wachibva waidyorera parata kudai wachibva waenda naye kumba kwavo zvabuda futi pagirasi. Saka handizoti zvinorevei. Atinozonzwa izvozvo nasekuru kuti zvinoreva chii. Zvino matauro ari kuita sisi nematauro avakauya kuzita kwamuri. Kwandiri nini vari kuti vanorota. Kwamuri chidzora kumashure vakachiti vanorota kana kuti hanzvadzi tinorota nekuti vari kutsenga mukana. Chokwadi chakanaka sekuru. Apa hapatombodi kutenderera apo. Uyu uroyi uri pachena uyu nekuti nini wakatondiudza chokwadi. Chero even ipapa mwana wangu azvarwa ipapa wakatoya futi wakatopupura. Hanzvadzi ini ndatambura ndashupika. Ndibatsirewo ndifambe nekuti mwana uyu izvozvi ndatoisa papuresha izvezvi kutonzi mwana uyu andika tiri kutoda mwana muchechi. Mwana waitoti waitofanira kuti wazomutora kumba kwandogara ndika unzi amene waida zvawaita kuti wanomuendesa kupi we kunzi aone kuuraya wapinde pajana. Itonzi praise iyeyu ndiyakatotarisirwa izvezvi naivava vari kuti vari kufungidzira vari kuti vanorota. Panditi wakati waitota chokwadi kuti mwana hanzvadzi ndatambudzika ngatibatsirane ngatifambei nekuti mwana uyu manje anotisiya nekuti izvezvi ndiri kutofuswa kunzi ndiwo wapajana toda nyama izvezvi. Saka mwana uyu ndiye sofa ari kutodiwa izvezvi. Kuchibva mwana uyu tiri kudani sisi wangu awandikwa Jane ndokuinzwawo nyama yeChristmas zvaizvezvi so zvekuti kutaura kwandikuita izvezvi so anditi kana mukadzi wangu paari papapa haana kutogadzikana izvezvi, haana kutogadzikana izvezvi nekuti nyaya yacho ari kutoiziva nekuti munhu atofamba naye kumazuwe. Madzimai andinoendera inini chimwe chandingada kupupura havasi madzimai ekufungidzira. Munhu wechechi chaichai muchimuna anogara kwaari ari kushoreka asi munhu wechechi nokuti zvainditsanangurira zvese ndiyatondipa nemaadvice chifambai makadai muchasangana nechokwadi pakadai chifambai nechakadai muchasangana nechokwadi pakadai edi chokwadi zvabva zvasvika pakubuda kumagumo.
sematsanangura ndeta kumasowe ndio mawiri wakaita usisi wangu nini wakapopora wega nemuromo wawo anzi adzinini shoka ndinomuka ende izvezvi praise apa duty ari kudiwa taifuna kuti muraira mudumbu wakatonisangurira inini taifuna kuti muraira mudumbu mwana pandakati yakupare paya ndakatozvituka ndikatochanda wenga kupare chii wachinzi kana kutika wakati bozi mukadzi wangu pati akazobereka 10 months waitoti anzi mwana akatsoka mudumbu aitoshaikwa asi dumbu rakafuta iwo wanga wagara panze pamundu pawaita chii waitokonya kuti magiyati kwawo isu hatina cheta iziva izvo asi wakazozvitsanangura after mwana awepo zvenzi zvati kutsanangura izvo haisizvi kuti ndakawabatira shamwini titofara tatobika titonwa tiri pavhuranda pamba pangu asi ini hanamba waratidza kuwatsamwira ndotauri kuyazopupura handika zviripo handika zvisati zvaitika saka ndakawaregerera ndakati agerere regai tichifamba saka tiri muda kufunga kubatanidza timasenzi tifunga iyo wakazona kuti waita sei wanonokerwa ndakangozoshamisa ndikinzwa kuti watokasikutasva kushazo hawana kana wakaudza ndifunga hamene zvanga zvawarimo kumba waikoko nekuti inini munhu zasekuru ndakatoseka musi wacho ndakati ruzo rangu retatu kutotsanya since my life nasanamboita zvefasting day 3 ndakati nhasi ndoda kuzvisunungura nhasi kwasarira ndifunga ne 3-4 hours kundizvisunungure ko yapinda ndiri kwasekuru tacho izvo zvanzi uyai ndisina nasendi ndisandakaseka saka kuratidza kuti iwo pachawo vanogona kutyawe nekamera handika asi ndikupupura chokwadi ini tiri munhu wenyama ende izvi zviri kuisa hapana dzinza risina zvaro sisi wangu nini wanomuka nokuti handisati ndambowaona asi iwo wakandiudza nemuromo wavo pasina kubatirana shamo wakapupura maitiro avo nemaureri avo data mwana wangu chero even nhasi kudai pasina kunzi auya kunoko inga tiri nhau kutoti mwana akutodiwa izvezvi kuchibva mwana wari kuenda kuna sisi wavo ndo waipupura nemuromo wavo. To Zim News Beat TV. Tibedu makadiyo. Kurise kwa pio. Aiwa kuri raiti aminoko. Kuri raiti. Matambudziko chete. Ah, boze kwana mna naye kwandiri. Hapana uraiti kashiti kacho. Anditi. Ndizvo. Zita ndiye. Ndoiti Abigail Kamjoma. Abigail Kamjoma. Abigail Kamjoma. Kumusha kuti Darweni. Darweni babi baba. Kwa Mukosa wasanzo wakatamira kumuwanzi kuchitangi. Kuchitangi. Wamwe uri kuchitangi wamwe uri koko. Anditi. Saka mije ndizvo magara kuti. Ini ndinovagara paPrazis paShamvu. Pashamvu. Kwete kuShamvu chai kumashure muhighway yeShamvu. MumaPrazis ari mudhuze nekumurodi. Mane muri. Ndine vana 4 wasikana gega 1 mukomana ndakangombereka akafa kudhara ndo vana vangu 5. Alright. Dambudziko vantu rakunetsai rakushungurudzai mukati meupenyu rakatanga rini kana muchiri kunyatsorangarira uye zvakatanga kuitika ndezvipi? Nini chiratidzo chokuti ndisvike pakuzodai zvaindinetsa nekuti kudhara kwangu ndaiti ndikarara mushemushe munhu akanyangwa akatouya ndaitomunzwa kana chinhu chikaenda tochinzwa kuti paya chakati asi ndikufamba kwenguva ndikazoona hapana chandikuita se handichatombooneka kuti ndozvigariro ndega nganingogare chakazondinetsa ndechekuti vanhu vakabva vatanga kutaura mabasa amabhefari wai wati une uroi wai mumwe wabva auya naiwe wanzi une uroi akandipa ndiyana handina ndichiudza mumwe wangu right tongogara wachingondinongedza saka ndanda kuti ndikaenda kumasowe ini ndindotaura ndotoudza vanhu inini kuti muprofita ndotomudza kuti ndine dambudziko rakati obva ati homwe pamuna mato ndichingodzokera kupi saka inini handaneta 2016 kana ndichiri kurangarira 2016 ndakamboburitsa muromo kuti imimi muri muroi musha wakati wana vadiki waroi ndikati imimi ndimi chihombe chachona chemukadzi chisinganyari kune mwe mukadzi saka kubva 2016 iyoyo ndofunga pamwe pane zvine zviitike here kana kuti yuwi ndakangozoikana gore rino rindopa ndazvitanga kunyanya sekuri gore ripi rino renda handina nguwa ndikazvirota nhasi ndeudza hanzvadzi yangu ndikazvirota ndoudza mwacho dzongwa ndichizvigarira kuti zvanyanya zvanoita se tikatombowiririrana handei pakurota munorota chii dauti nyatsotsangura zvamunorota zvichiitika ende zvii kana muchipasimidza zoti ndakatomborota zvakati zvakazodaiso inini ndakarota ndichitange ndiri kubhururuka ndabva ndazorota ndiri kana kuti kaitange karori but chiri chiraundi chisero chichida kubheuka nohandisaidiso bva chazonomhara basi
fanatanga kufamba nerodhi andazomuka kwani ndiri kupi ndotoona ndinomba mangu saka inini uku ndikubva kupi ndorara 2-3 days zvombonyarara pakunenda munamato zvitange zvatizi pandinongotiozini zvasimudzira apa ndakazosvika pakurwadziwa ga ndiende kunofarawo nevamwe kumasoyo chingosimuka nzanga wareurura wakaremerwa mai wainga wareurwa asi maprofita anongotaura kuti aiwa amai ava ane nhau dzavo isusu tega tega siteta kuitana sei ndane kuti ini ndaitovaudza asi kana nopedza ndarotedzi ndikukumbira muchipota mundiite sei mundibatsirewo ndikukumbira kuti mundibatsirewo ndichiudza mumwe wangu mushemu saka chaibuda chi hapana nokuti mari dzatinotambira fomu kwacho 2 cents 2 cents kuti uchibudisa uchipa mumwe kwana saka ndakangoti oinini ndege pache zvangu apa muza kuti chiwati muri kuti chamba chavo masvika kumasowe mupostori woti reururai maireurira kuti chii inini kureurura kunoitwa kumasowe masowe mutemo wemasowe munhu wese unoita sei unereurura saka ini ndakangosvikawo sezvandakaita izvi ndakangosvikawo arega ndigare nguva yekunzi munamato yatanga totaienda kabata munamato pedza patakuenda kuchiumbiro takuda kuti rege tichinonamata ndikutoona nhai mwari ndasimuka mufaro kwamuri ndinoreurura kuita sei sezvo kumashure kwese kunchiti ndikanopfugama ndinopiwa munamato muchinzi muri kumutswa saka ini pfungwa dzangu ndo dzaingoramba dziripo idzi dzokuti ndichiita sei nekuzoona apa pandakutanga kuti ndichibhururuka kuti ndambotora nyama yemunhu ndichiisa umu ndega handisati ndazviona asi izvo zvekuti ndinotonyatsonzwa kuti ndini handisi mumba mupi ndikamuka paindotasa munomba saka ini ndandaenda kupi ndopinda mugombeza ndorara zvichingodaro ndosvika ndoudzawo vamwe wangu vamwe wangu ndarota mwana watete wedu ane zvinhu zvake zvaakasirwa namai wake saka ini ndoita sei vamwe wangu bva taatangike ndikati handimbomutangi wanobva wanyarara saka paiwe ini sekuru ndaneta nandafunga mwoyo kuzviuraya asi vamwe vanhu vakandikansera ndikati zvino zvanditiseri munhu mune wangu urwere hwangu haupere ende handipore mwedzi wega wega 20 yangu ndinonisiya kuchipatara izvo mandi ndikutodiwa futi handina kana sendi saka ndatega ndiyo kuno kundimboitawo zvekwasekuru pamwe zvingandichinjirewo nekuti ndikunongedzwa zvimwe zvacho handisi kuramba zvezvokuti kana uchitakurwa uchienda pane zvokutoti inini neaya yangu handaenda kunotsvaga ndaisa mumba handisati aya handisi kuda kuti mumhanyire kuzvichenesa hapana munhu hati munorowa inini handisi kuramba kuti ndiuye kunondi matsanangura amukuita nyaya yenyu muri kuda kuzvichenesa so hapana munhu panapa hati munorowa ende mauya panapa imumika nedambudziko ramuinaro ndo zvandikutaura kumanikidzwa nemunhu matoti regai nditese ndiende asi matauro amukuita manje mungomaiti kuti ikurudze kupera ida izvo musoro runditema saka pakutaura dambudziko rasumudza munhu kuti ndinokumuka usiku kuti ndikuenda kunoreurura ndekumuka usiku izvo ndekumuka usiku saka inini handiunyeperai pandakaya panapa ndakainchiti ndikazorapwa sekuru ndikatsanangura sekuru inini usiku handina kuwati ndikufungidzira sekuru inini ndiri muroyi asi chandoda kuti mundidzidzise sekuru ndechekuti ndoda kuti ndinyatsoona zvishuwa rini ndinawo here nekuti nhana chandinoita sei ndinotorwadziwawo zvikana zvichiitika izvi but ndinongonyarara iyochi ndobva ndanyarara zvangu una ndikutadza kutaura zvakaoma saka pamunorota munomborota muri kunzvimbo here dzamakati kana kuti kumatakurwa nevamwe venyu maenda kuti dzakaita dzekumakuwa inini ningakunyeperei zvekumakuwa izvo handizviziva asi pane rodhi dzinopesana kudai iye kumakuwa iyi inoenda kubhomuka iyi inodaiso ichipimwe ichipinda mukomboni ipapo ndoba ndakarota ndiri tine chisero tichibva saidhi kune uku asi chisero chasina kutakura zvinhu kana kuti nditi ini ndangoona vanhu vatiri muchisero kana kuti chitange chisero so saka ndazochina bheu vanhu vaburuka ndizochina chakwira chaita sei chaienda zvikatondinetsa chii nanhasi zvichiri kundidya mwoyo andikunyepera nekuti pane vamwe tisunungukawo kunge munhu saka ine handichazivi mapostori achibatatsanangura ndi amai muri kushandiswa mumwe anonditi amai muri kumutswa vamwe anoti zvoni amai ndimi muna uroyi
saka ini zvese ndaingogamuchira achabuda musarudzo ndichocho chimopiwa kuti matombo ndigezedza apa ndakazonyanyorwadziwa sandi nekuti ndakapinda panguva yakaoma sandi ndiwe kuti ndinge waenda kunotirwa ndina mate ubva wareurura semureururo wangu papa pakureura pai ubva waita sei vanhu vese vakutongotaura kuti ndiyada kunhingirikina ndiachauraya vana vanhu muno ndakareurura kamufarwa uri mufana kwamuri ini ndoda kureururawo kuti ndigosunungurwa ndinoreurura kubatikana ndikuita sei nekumuka usiku chisondedzwa nedzinza rikwangu chisondedzwa upenyu mukati menzvimbo yandinoraramira ndozvandakataura izvozvo vanhu vakatozobva nazvo ipapo saka ndakazoita shungu kuti nyange ndikanzi patv zvinani ndiite sei ndibude zvangu asi ndazvibatsira nyaya dzangu idzi nekuti inini aya yangu handisati ndienda kunoita sei pamwe zviri munyama handisi kuziva inini ndogara ndichirwara ndo zvimwe futi izvo zvandisimudza kuya kuno kuno kuti 20 yangu yandapiwa kuofisi inotongosaraiko kuchangu kusaina cheto ndatora mwedzi wemangwana ndatora ndinonotoreracho saka inini handichazivi manje pamunomborota musingatauri zvinini mazita mune here vamwe vamunotorota navo kuti ndarota nhasi ndichifamba naminani handisi kuzviramba sekuru zvamuri kutaura izvozvo vari kuti ndinyatsoongorora mazita emunhu zvinoita sei sekuru kana kuti manheru paya munhu paanouya handimuona ndiri ini ndizongoe kana ndisisimochi pamwe ndendisisimo mumba ndatakurwe nhana chandikuziva kwakuchera ukaona musi wanenge wasina kunditora kana ndakatsamwa kana ndashandisawo minamato yangu ukarega kuzonditora mafanzi ayi anobva atanga kuita sei kundiimba kuridza zvakasiyana siyana hatichatotaudzana pakapera mazuva totanga futi kutaudzana aiwa mheno kuti chii chinenge chaitika asi ndinganyepe sekuru zvekuti ini ndinotoenda zvekutoziva kuti ndiri kuenda handisi kuramba ini ndiri muroisi asi sekuru ndikuda kungoti ndibatsirwe dambudziko rangu mubvunzo wangu uri kunyanya kuda kuziva maroero acho amunoita muri kuhope wayo aine pane pangu ndakamborota ndichiwa chatohembe tomwana ndikazorota ndichingofamba ndichikwidze rodhi momusi ndozona ndiri pamahachi chaiyo yai ndiri kungoenda ndo zvandinorota saka ndikamuka ndikaudza vamwe vanhu havandizvibhilivhe ndavagutsikana zvandinotaura Newsbeat TV. vanzazini sekuru ndimuri pajana kapa Christmas ndimunyama yeChristmas makasimba here sekuru makatizve iri right handiteka hongu sekutaura kwako chita vanzvadzi hanzi imini ndimuri pajana upenyu hwenyu vanzvadzi mbonitsanamboraiwa wakamira sei sekuru upenyu hwangu handiri kurarama inini uri kundirwadza nekuti ndiri kurarama handisi kuziva kuti ndimbori chii panyika pano pasi pezuva nekuti chiri kubatwa nemaoko yangu hapana chiri kuoneka pandiri kufamba sekuru ndanoita kufamba mumaprofita dambudziko rangu ndiroro ndikafamba kumaprofita ndiri kungonzwa kunzi sisi wako ndowakutukisa pajana apo ini ndii ndinochengeta baba ndii ndinogara nababa hapana mumwe anokwanisa kuwachengeta ndakavabvunza kuti saka inini kamandisa pajana nekuti ndichibva kubasa kwabva wati mwana wamai ndiri kubatikana ndikurwadziwa ndikakuona vachikutaurai makatarisana ehe apa anyu muri kunzwa kumaprofita kuti ndiwo kuiswa pajana nasisi wako hongu motarisana nasisi enyu bva kuti mwana wamai ndiri kurwadzikana ndiri kurwadziwa nei zvikanzi handiri kurwadziwa oraiti kana iwewe wafa baba vanochengetwa nani baba vanochengetwa nani saka ipapo ka ruregerero rikuru ndiri kukuudzai dheiri kuti ngatifambei wanhu ndakatanga kuwanzwa chiri chinhu chikuya pamusoro pemba kudzamara ndakunzwa kuvhurwa kwedhoo ndakarara ndiri kuhope asi pari zvino ndakumuka ndega izvi havana kuzvitaurira kunesu chete vakazvitaurira Saturday yatabuda itarara kuzoto kumasowe ava hapana kusimudzwa munhu nemuprofita kana kuti kuita sei wakati vakangosimukira vati mufaro kwamuri ndinoreurura kumuka ndakuzvimukira inini pachezvangu zvokuti nyaya hapana siri kuiziva svika purazi rese wakareurura wega nemuromo wavo saka panguva iyoyo hatina kuda kubatikana nazvo tazodzoka yaSunday kuseni takuenda kudzimba
mandibva hana kuenda Sunday, mandibva nenda kwanjibva kubasa. Si magadzira daka newanhu. Nekuti izvozvi vana vese vari kurwara munhu muchanzi ndimi. Ende chato chokwadi ndimi. Pachafiwa kungonobatawo maoko hanzi wauya kutora nyama iyi. Ndokwakuchiti mwana wamai handichazive. Hongu ndiri kuroya but handizive kana midzi umwe chete zvawo kuti uyu unoshande uyu unoshande, asi ndiri kuroya ndiri muroyi. Saka handichazive kuti chiri kumboitika pandiri chii. Ndikugara ndakakudzai kuti handei kwasekuru muchingoti tikutsvaga mari. Hongu mari haisi kubatika. Asi panguva yachona iyoyo tinchida kuti tiedze kumbogara pasi tese kuti iwe bvisawo pashoma, iwe bvisa pashoma. Asi zvanga zviri kuramba. Mwangu ine kureura kumasowe kwaakaita. Achisina rugare, tichangodzoka kubva masowe. Asi sina rugare nevamwe wake vaye vaanofamba nawo waye. Handiri kunyepera sekuru. Kurara havacharari. Kukaedza masikati vari kumabasa nevashandi vanoshanda nawo. Inenge ingori nyaya muroyi. Wapakati nepakati. Kudoke wanenge wakuchema. Vanhu vaye vari kundivinga futi handisisina mufaro ndodii. Saka ndokwakuchiti mande kusena wachingomuka wana kuudza munhu. Wakabva wangozvipindura murodha hawana kana kudza, wakatozotifonera wari kunoko. Munhu wese tikatoshamisika kuti komaenda kwasekuru Tasvo. Nguwai zvikanzi ndokwandiri izvozvi. Sekuru wati musaudze vanhu. Uyai. Ndopandakatarisa time ndikati pandichazomboenda kunotsvaga mukuru wangu webasa kuzotsvaga mari yebhasi. Ndopa wakazoti alright ndataura nasekuru. Sekuru wati hanzi munhu uya chitatu. Saka chitatu chiyebva chakwana ndokwakuchiuya pano. Saka ndiri kuda kuti zvinhu zvese zvinoshandiswa nasisi wangu ndikuda kuti zvese zvibatwe. Sekuru ndiri kurwadziwa pamwe ningarorwewo. Ndiri kurwadziwa ndosvika kupi? Ndinombozamawo kugesawo wani kuti inga ndiri mukadzi anenge vamwe wakadziwo wani. Asi zviri kuramba. Woraiti ndikawana ndofunga ndojambwa nenyama kana kuti kasekuru aka kamukomana aka pamwe ndo murume wedu. Nekuti kwese kwatiri kufamba mungonzi muri mukadzi wechikwambo wechidhoma, isu hatichiziwe. Asi iwo ndo vanochiziwa. Nekuti ndo vanofamba nevanhu wapi? Awa. Ende dheiro vanogara kwataura ndikuna mukomana musikana. Ende nyoka zveshuwa ndakuinzwa mumba. Kana kutoshona inoshona mumba. Nyoka iyi wedu Jeni yakura. Zvekuti kana iye anayo achaikwanisa. Nyoka yakura vanotaura ipo pai. Nyoka iyi yakura. Ndakaitarisa nemaziso angu nyoka yakura. Aisisina muswe. Todzoti yakura. Ndeye makore. Saka ndoda kuti zvinhu zvipiswe, zvibatwe zvese hapana chinosara. Kunyange nevese mashamwari next dochi wese vari kupinda pajana nawo avo vari kufamba nawo. Ndikuda kuti zvese zvibatwe, zvibude pachena. Sekuru tatambudzika. Ndamudza muchiti pepe munhu wamunofungidzira kuti ndiye ane nyoka ane ronda risingapori. Hongu. Rakamira sei ronda? Ronda iri sekuruka. Kutaura chokwadi, ronda riratidzwe munhu. Ronda iri vazhinji hama dzizhinji hadzirizive ronda iri kuti riri papi. Nekuti ane mwena 2. Sekuru nyoka ndinoiziva ichita mwena 2. Wekupinda nekudai. Nyoka painogara. Ane maburi 2 ari paibva apa. 1 riri kuseri. Iri rapa iri funga nemushonga rakavhara. Asi rakavhara kunze mukati harina. Saka awese watozviziva. Ovhura kuseri uku. Kune mwena unotyisa. Mwena unotyisa zvokuti kana akaya pano vanhu munoti nhai mukurarama neronda iri chirudzi ndo mainogara. Tinotoziva kuti ukaona sekuruka. Tete wangu wanga waine zvinhu zvakawanda. Tete wangu ane zvinhu zvakawanda. Pawakafa zvinhu hazvina kufa hazvina kuenda. Wakangosiya zvigadzikawo panhaka. Saka uyu nekuwandirwona zvakati aiwa ndezvatete wenyu. Yatifambei tese. Ava shamwari dziya dzema next door anga chataurwa aya. Ndivo vaye vaishanda natete. Mumabasa yavo vaishanda natete. Saka ndokwakuchiti zvandi ndiwe muzukuru watete. Zvinhu ndizvozvi. Hapana chachinja. Chawedzerwa kana kutapudziwa hapana. Masiro Saka hapana sekuru. Kumabasa ndizvozvo jambwa nemunyama. Pandagona nepandatadza handichapazive. Ndigone handisana mbonzo apa washandawo zvafadza. Nditadze handichazive kuti ndipapi pandatadza. But
Saka kufunga kwenyu uyu dzimwe hama dzenyu idzi mukadziti uyai tinobatsirwa dzingabvumi? Ava varoyawa kungosvika nemuromo wedu isusu kuti sekuru ndakaenda nemunamato wangu since tiri kungofambauka vandanzi namadzimai awa endei munokanda dombo iri pamba mondigiro ivhu reipapo. Anditi ndakaenda sekuru ndakatyoka makumbo esaya twese tumabhonzo tumajoini twese tunotyoka kupera simba. Ndakashaya kuti ndodii kwakuchibva ndadonha pasi. Next do akabva ati ko wadonha nei akatadzana kunditakura. Ndiye akazoita kuzhuwa kundiisa kupi. Ndadzoka ndopandaka ana kurara usiku ndakabva ndamhanya kumba kwasisi wangu pane ka distance mbichana ndobva ndanoatsanangura zvaitika. Saka kubva ipapo hapana munhu anotsika papi nekuti tiri kutya. Saka kuti tingoende isusu sekuru pada kuti sekuru ambotanga wajoinidza kuti yega abvume kana kuti wese varoiwa wadi kwete isusu wenyama tega tinosira mahara sekuru. Paakakuudza pai kuti hanzvadzi munin'ina kana ndakakutarisa ndinonzwa tsitsi imi makamubvunza kuti chandakangoaudza ndechekuti sisi magadzira daka chete saka hawana kuzoda kutaura zvakawanda nekuti semunhu anobva akurwawo nekuchema hawana kutaura zvakawanda munhu aikurirwawo nekuchema. Saka kuti wachindoudza kuti ndiri kurwadziwa hawana kuzopatsanangura. Saka apo vaiti ngatifambei kupi kuti iwo usunungurwe mujana rakwanga waiswa? Kwakadi kuti mimi sisi ndisunungurei imi mujana? Ipapo manje kuti nini ndowati ndisunungurei? Sisi ndisunungurei? Ndine vamwe wangu ndo vari kunditungamidza pamberi. Ava vachabatwa kukubatwa ndeawa sisi wangu. Vari kuti vapa jana nditiri kudya kwenyu kureva kuti sisi vakadyawo kwevamwe. Exactly. Saka vari kumashure vari kuti iwewe tanga kakunoita zvinhu zvako tidyewo kwako. Handiti aiwa pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.